Thank you for tuning in to Zim News Beat TV. Vazukuru vangu vese ndinamwe adzukuru adachoka ntchito. ndine vamwe vazukuru vangu vakabuda basa pano. Unoona munhu asiya numero dzatiumesha. Unoona munhu pafoni paipa panhamba dzasekuru 772 965 955 asiya numero zvozire ari kusiya nhamba idzo dzesekuru achifonera mudzukuru achifonera muzukuruwo zvake nhamba yake. Uyo chosa kobiri uyo obvisa obhadhara mari kuya atumira kobiri kule atumira mari kuya ozona akubera kupana ndikufuna tiu kanengo obva uya pana kuti ndainga kuzoona sekuru ndakatumira mari. adzukuru mangu machira kumara vamwe vazukuru mabasa ari kupera kana amara alikwanisa kuza ndingana tamchosa ntchito. Vazukuru vangu pana vatokona ngomisa basa pana nezvikodzero handikwanisi kudza vazukuru kuti ndinguye ndazombuditsa basa nati kwete. Iwe umashona machireva naye mashu chitisa kobiri kokumuzi dafuna kisa kobiri dakuona tiu fesi ya tiu kanengo ndiro kana chitaura kuti kana wauda kuisira muzukuru wangu mari achiti isai mari apa unoti da kutanga ndaona sekuru fesi yawo mozoisa mari. Jwe basa kuti special aigona kuturikira hapana basa kuti ndini ndikuturikira pano kana ntchito yatomara ya mara kana basa rapera ndikusangana matambudziko aya manje saka matambudziko ayakura manje. ndine mwe mtsikana wadathandiza Botswana ngana esokeza nengana ya patupi. Ndine musikana wokubotswana inetseka nawe pamwiri ndakamthandiza bwino ndakambatsira zvakanaka nako zviro zvakwata mabwino zvinhu zvake zvafamba atanga kutumira kubiri kwa adzukuru anga akutumira mari kwa achita ati kubiri yenye yasara pang'ono achita mari yenye yasara pashoma achitumira kumweko anza achitumira kungobwera basi yeka na manje upana kuzongoya pana pane maoko achiti ndakapeta imbani matsutsumwe toto saka moyo wangu unorwadza manje. Chimwembo chimwe zvakare vadzukuru vana ndati tiu tufuna timbwera kumui kwedu maza ntchito vamwe vazukuru vanoti sekuru uyai kumusha kwedu mupedze basa ngaike kobiri yakufambisa chekutanga mota dzangu dzinoda kufamba nefuel ndiende kumuni kwachitinga ndiende kwete ngoti sekuru uyai kwete kuti tiu mwabwera na $7 tiu tiende mumwe abwera tanzi tiu tikupagareni kombi impani tiu ngakwire nkombi mashinga mwanzi ndikubhadharire bhazi kana kombi sekuru mpinde mbhazi ndiona kachipa ndikhale mkombi mbano ndigare mkombi kuti ndasekuru akagara apa ndione ntamo na vantu pakufamba ndione nhamo murodhi pakufamba maona tiu kanenga akhala muno mkombi maona sekuru kanenga ayagara mkombi njira linzotsva azviite akusukunyada akusikuvaira asingolewambo kuti tiu maji muntu nkulu afana lemekeza kutaura kuti ngangoremekedzawo sekuru kulibe kusingalemekeza wombo hakuna kusingaremekedzwa kana ngavhumeti muntu alemekeza wambo kana kuhurumende cheko munhu anoremekedzwa ndochadidi manje ndizo chokwadi namari zemafaranga ndatenda ndozvandada kutaura kwetembo kuti muntu mdzukuru pamwe mbana dzukuru wangu nasulana madzina kana uchiisa kobiri kumweko uchirambo chiisa kobiri kumuntu wakwe ndiachakuthandiza hanzi handisi kutaura kuti muzukuru wangu upe asi kana iwo muzukuru wangu uchitumira mari kusiriko ivi chadzokera ikoko kunobatsirwa ikoko ina handikubatsire ndikuthandize kuthandiza wambo koko kwawaendesa mari batsirwa ikoko kwete tiu kanengo zoti chose wapasi kuti ndizotora mishonga yangu anabva nayo kumhiri kundikupe vamwe anatava ntchito kuchita dzvaombo vakukana basi kutera dzukuru achanamisa kuti ndini tiu kanengo ikakobiri kune vamwe vakabva pana pakasiya basa vakungoti ndini sekuru kanengo isa mari ndikubatsire saka uchaenda ikoko kwaunenge wakaendesa mari yako chabwino tatenda. For these and more stories, tune in to Zim News Beat TV.